Baba, azine mukadzi wenyu ndikutire pachena. Uchiri kundida here? Bongo ndichiri kumuda mudzimai wako. Amai azichiri kudai. Kana muchiri kundida sei muchindishungurudza? Mashungurudzi acho ndatakuda kuchitaura. Nokuti apa apindura kunzi kudai. Imi makutara panyanya yenyu sezvairi. Tizive kuti sei mabvunza murume kuti uchiri kundida here? Murume anondishungurudza. Akadhawa. Akabva kubva angosvika 12 midnight. Murume anopopota zvekuti unosvika pakurunduka. Akapopota paya akaona kuti apedza kupopota kuseni kuchingochena. Neshamwari yake anofamba naye. Shamwari yachingoisa kuseni kuma7 vakabuda vakaenda vaenda. Anoshanda pagold mine. Murume wangu handizive pay yake kuti anohora mari. Mari anenge akupa shoma iyo. Ukamubvunza kuti mari yamandipa inokwanirana here nezvekuti tikwanise kuwana chikafu pano pamwe. Anonipindura kuti hausiri unopfeka hovhorosa, hausiri unoshanda, gutsikana nezvandaita sei nezvandakupa. Ndonyarara ndogara ndakadaro. Ndakazosvika pakubatikana pakuti ndanga ndakazvitakura kubva last year muna April kusvika pari zvino. Akabuda nejaketi rangu rubva waenda naro. Rakaita mazuva jaketi ro. Ndini ndakabvunza kuti ko jaketi rangu riri kupi? Rainzi ndakasiya kubvawo. Jaketi rangu rupi ndo ndakasiya kubvawo kusvika jaketi revazoya naro. Pakuzvitakura kwandakaita ndakazongoona mimba ndisisina. Dumbu rangu ratongo flat. Handina kurwara ndazvandakaita asi ndakatozongoona ndisisina dumbu. Murume wangu hana kana action yakaita. Akatozouya achitondibvunza kubva kubvawo kuti kweyo wangu nenhumbu iye yakaenda kupi. Kubva zvatongopera zvakadaro. Magariro atinoita zvinezvi kana akatonzi ahora mari akatambira kumaini. Anosvika otini ndiri pamba. Anongosvikoisa mari pasi pepilo. Yaisa pasi pepilo ndo yauchamaneja kuti zvikuenderana here paupenyu hwedu atiurara. Ukamubvunza kuti mari iri kupa anokuzoti handina. Unozongoona vanhu pamba wakusvika pamwe zvikwereti zvimbadzo. Murume nyakakwereta mari yakati yechimbadzo. Ati zvona ndakaita tsaona kwambuya wangu kune zvakati. Womubvunza unzi aiyo ndakakwereta jaketi. Saka ndiri kumubvunza kuti kana achiri kundida neunhu nemagariro atiri kuita kumba kwedu handizoti kundida kwacho kuri papi. Imi mapedza kutsanangura handiti? Murume. Dzimai vako baba. Vati zvavataura zvinhu wazingozviziva? Ya mune mumwe wangu achinzi. Ndati wazingo zvavataura here. Pikisa zvavataura zvazvo zvacho. Ya hongu. Pane zvimwe zvakutaura zvisiri izvo. Taura. Pikisa. Kutanzi ndinoedzera ndiri kubvawa. Pamba mari handisiyi. Mari ndose asi kuti havagutsikane nandi ndavasiya. Havagutsikane? Havagutsikane. Mimi ngabva kubvawa zvavataura izvi. Jaketi ravataura makabvoenda mukandogara naro kusaiti. Wasiya kubvawa. Hongu ipapo jaketi ndakamboritakura. Kubvawa. Kwaitonhora ndikaenda naro. Ndatokasiya kubvawa here. Pindura mubvunzo. Hongu chakamira. Kubvawa. Ndikakaitazve 3 days. 3 days. Amai, mazuva mangani? Ndakaita 1 week and a half riripo. Riri mubvawa chete? Iwo tava chokwadi, tamene pana panaika? Aiwa, chokwadi. Mira ndikaurire. Kana muchiya pana parume yakuti kana zvakabhenda, dara rirambanise vanhu. Chinhu chokutanga munoziva, ushu haagoni kurambanisai, anokubatanidzai. Okudzidzisaiwo pamunenge muchiputsika, munhu wese aziva kuti anoziva. Handiti? Pauchikanganisira mumwe wako, mukumbirana ruregerero, muenda kumba. Zvino kana maakutakadziwa kuti zvakadanda kuita. Pane ndiani akamhonwa wawo ndikabvunza vese vadzaka zvimuno. Nai makambosiyawo bhache kubvawa here arume tindi munonwa wako. Munonwa kangani pazuva pawiki? Doro. Ndinoita 3 days. Munonwa kangani? 3 days pane ndiri off. Wame muri off? Saka makarisiya for 3 days? 3 days. Mamaenda kubasa days mangani? 6 days. Saka mbarikagara madays mangani? Because mubvawa mamusingaende? Another 6 days mubvawa mamusingaende? So it's 3 plus 6, 9 days. A week plus. Jaketi vari makawamisa after 3 days. Mamusingaende mubvawa? Unovapa mari pamwedzi wauyu wawo. Mukadzi haandizi. Vanoiziva mari. Vanotambira mari? 300. Handisina kunzwako mari yaunotambira. Naamai, munoziva here umwe murume wenyu anopiwa kubasa kana ashanda? Handizivi. Hanzi handizivi. Vaudza kumudziro.
vanoziziva asi kuti kwangoti kuti nyaya Muraika matambira pamari yenyu munotambira iyo. Munoideclare here kwa amai mari yazopinda. Asi ndakushandisa mari yakati ndosara nemari yakati. shoko rinosvika aro mama asi kuti iwo pandinovapa pacho inondendere dzangu tsono ndachida kujoinidza havakutsikane navo. Pamusoro yedare kumaini kunoti mari yakapinda sekupera kwomwedzi zvakafanana nemwedzi uno inoisa message mufoni chamba god maini mumaakaunti kuti mune mari yakati. Inini foni yavo baba havandibati vanogara nefoni kana vachienda kubasa vachakure foni kubasa kudiwe foni vanosiya foni yavo vakadzima mari yongopinda yakati kana iri pay isina bonus inenge iri kuma 400 something 480 yozobata $30 pa 480 panosara 450 pa 450 ipapo inini vanondipa $100 imwe yese kana kuti nditi vanotenga kana socks rauro vanopfeka remugumba havatengi saka ndizoti mari yacho inenge ichienda kuda. Pindura kachamwa. Pamusoro changu wongu tikati shoko harivhikwe asi pachokwadi mari toja zvedu but hatizocha muchiro iri kumona mai tinoramba itenderera mukadzi wako mumuda here wongu changu nyaya iripo ndekuti mufa wanguronga zvinhu pamwe chete ndo pane nyaya chokwadi hazvina kutanga newe vachaona ipapa vachataura kuti tsika ndoite haitodiwa nemadzimai vana vamwe vanodzidzapo pakuona chimwe chinhu handikuzizwa saka ndikoti ngatironge zvinhu pamwe chete ndozvamuri kudakara mai vazivise pei yacho kana une waunotora kana kwangoti maakaunti vangu mapinda 400 inini ndoda kumboshandisa 200 imi moshandisa 250 woziva kuti ini 250 ndoyanga ndomaneje mumba mangu baba ndachokuita nava vashandiso yavo izvo zvinhu zvikudiwa nemukadzi wako Pamusoro yedare ichingopinda mufoni ndinoforwarda meseji yavo yakubva kubank kunani nadzimai kana kadi ndivanogara vari kupi kwavariwo ndivanogara nekadi because kana takutoronga tauri madzimai nhasinaroita zvakati vanakatakurakadi ravo toita ichipinda meseji kana vakashandisa ivo yakayamangu totumira kuti kwandipasara mari yakati zvakada azvina kana mutauro because ndiwanekwa neti vane humwe yacho ikati mubvunze mubvunzo yeudame munozvigone zita rako wongu zvinogoneka changu azitoamai zvekutanga rini pamusoro yedare kutaura kwavari kuita ikoko vanobvuma ndaneta kugadziriswa kwaanzvadzi zama yankwana sekuru vangu ndaenda kana mulokechi kwatinogara kumaini tagadziriswa navanhu vakawanda vanongoti ndazvinzwa ndichagadzirisa mune foni here papa iri kupi vapei katona yangu foni vane yavo asi pakutozitora zvangu changamire vatisho vape foni yacho ka wabva watichi vane yavo watichii vane yavo foni ndo zvinoitwa here izvi changamire vakadangora kuti unobvuma here kana zvakumba inzwa here tochinja pamusoro yayekuchinjani inini foni yacho handitorina nokuti yangu foni ndakasiya mumba tanetsana ndichiuya kuno kwachako ndawana mama ndakasiya foni iri mumba pamubhedha pandakazodzoka taenzaniswa kunoko ndakasvikowana nditiko foni yangu svikanzi foni hamuna asi foni yangu nhamba dzangu ndikadzifoni inodayirwa nemukadzi inonzi foni ndakapiwa nemurume wenyu zvatiwo ne2 months zvaitika pamusoro changu foni yavo handizivi pachokwadi kana kuti ivo kana kuti vakasiya panze kana kuti vakaisa papi ipapo ndavandiregira foni yavo handizivi kadi hanzi kusvika people mwedzi unausati wapera nhasi 27 after 3 days mari inenge yatokuma kutoenda kushopping nadeti mari mwedzi uno mari yakatopinda yakatopinda kuti hari yakatodyiwa kati imimi chenda mopuwa kati mogara naro imimi mwedzi unouya kana dara rakuvharirai kunze kana maona mwedzi unouya zvisina kuitika kuti hapana chachinja munokudzoka kudara mambo bushu kuti zvezvo zvatakagadziriswa zvezve mambo wangu hakuna chakachinja pamusoro yedare nyaya ndiri kutaura ino kana 3-4 years dzinokwana nekuti murume wekauti patinenge tichigadziriswa anongoti ndazvinzwa haatombochinji ndo zvaatori mune amai tada kuenda kuno kupedza nyaya mukuona dare rakazara kai murume haachinji kao ndozvaari mafungei inini ndanga ndichifunga kuti sekuti murume wangu hatina kuti inini murume wangu ndomuda
pachikamu chesalari yake iyoyo ngatimonzi totapudzirwa. Inini yangu yogara ingosvika iri mumaoko mangu. Nekuti ndakada kuti isvike iri mumaoko mangu, kadhi ro ndinotorwiswa kunzi ndipe kadhi rangu haushandi. Aribude kadhi ragara anogara nekadhi rake. Latizo murume wegaya kana kupa ichi kadhi racho vadiniyozvo kana ichinge yauya yosaseke iwe tisuseka kabisa izvozvo ka agreement iyoyo inini samambo ndokona kuzvitaura murume uyu ngotadza kuzviteedzera chakanaka zvekuti tikunyorera tsamba mosumuka nababa naamai ngoti aisakanisana kuti kaenda tasvika kwamambo isusu tawirira kuti tishayane mari moisa akaunti yenyamai makambani harambi oza kuona kuti pane abhisi iripo ngoti imwe mari yangu inopindira kwawira upowa yawo zvagara zvinoitika unozozvida here neshama zvinokunyadzisa kudaro unozvida iwe unozvida here hauzvide saka takakurongeka kugara nhasi nokuti paunodzoka kudare mukadzi wachitaura kuchinja zita kuripisa munodare abhisi ndo painotangira ungapedza wawanokufadza shamwari mumba mako mune nzara uchironge uyu murume uyu usadaro iwe foni inodzoka rini yemudzimai akudzokera irresponsibility yababa kuti amai vaona zvakakwana zvinokwanira ndopanda kutonga tichitaura zvababa responsibility yavo yokuti amai vapuhwa foni inovakwanira yavanoda inoenderana neyako mune nyama imwenge inoitirwa rini amari ikapinda ava ndibaba wakaoma ndibaba wakaoma saka vanewana rini vari kuiwana rini foni kuswera mangwana isaidhitira vaisa amai munobva manovharisa laini renyu riri handiti mudzimai wako nomuda pfugama uchimuudza izvo muudze zvese zvataura zvauda kugadzisa zvese taura zvese zvandati ndogadzisa ndogadzisa ndezvipi taura nogadzisa nemuromo utsotita ushoma shamwari mushande wangu wamakamushande chitsotsika ngauya saino amai ndima makwira dare anotsva kudzorera mari yake anodzorera amai amari yedare nhasi manzwa mukuru nhasi nokuti musateni mupurisa kuti akatudza musateni kuti hauna kubhadhara tinotowashora dare tinokugadzirisawo saka nhasi odzorera mari yavo yedare foni yanzi 3 days time saka totarisa kuti amaimba muse wenezi memane chi mane foni kadhi wazoti zvakanakira ndezvekuti inini waleti yangu ndofamba naye ende kadhi ririmo iwe unako unaro ingoisa kamudare zvipere amai madiwa kuda yese aiwa mupe zvikandikudze mwana wamai zvakanakira iwewe usafunga kuti mukadzi nzenza ataure zvaataura naatauri murume handichada ingovapa nemwoyo muchena kana usingadi umbochengeta bhozi handiti uzosvika warovera kadhi rawako wapira makamboapuhwa here first time kana wagona I'm sorry. Mpeka bepa anyore mapin number ema-account aya hazvina chitsotsi nekuti kumba dzimba dziri mapini munaziya mai amaziye aiwa nhasi ndoda kugadzisa zvese ndorako isecret usazina kuona pini yako ngonyora vapi aiwa apa nganyoro visa kapeji kako visa kapeji kako tikumubatsira kumaneja zvinhu zvake
mangwana asazochema mpepeni amai Priska aiwa nyora iwewe tsimbidzira ipapo aiwa nyora yese makati mairi mamwe chete noshandisa mapi mamwe chete pape amai Priska torai bepero nderenyu amsazo atinei naro munodani nderenyu nababa kumba kwenyu mafara here baba kuti zvagadzira zvakanyanyisa ndinokumbira kukusainonabvisa mukadzi muno mushamba takaitwa chinhu chakanaka takaisa mitemo yegender based makaenda kuti anoizumba kwenyu yakakaripotwa muno tinokutonga nemutemo upi iwowo tofanira kuvhurira futi dhoketi nokuti toda kuti kugarisane zvakanaka nyaya dzese zvoda kuti mutesei taurirana ndizvozvo saka musanopopotsa amai imi musazokwidzawo izwi handiti ndizvozvo munoverenga bhaibheri anzi mukadzi ngave pasi pechi newo murume anzi chii anzi apa aya zvakaoma ende unogara zvakanaka nemukadzi wako iwe usazotora ende munowirirana kana iwe wati kutora mari yakati mukadzi wangu uchashandisa mari yakati mukadzi yasara yacho mukadzi wakushandisa handiswa kuti handisi kumaneja fainensi dzenyu ine munowirirana zvamuchapanana musemumba menyu zvinokukwanira imimi nemhuri yani yenyu maita basa baba mune vana vangani 2 mune mumwe here kunzo enda nosaina zvanaka amai Priska dare rinogadzirisa amai Priska